Tugara mucontainer ka. Ona, ukavhura mucontainer, ona food rako rakazara pese pese. He, madro emucontainer. Ona, andichavhure pese pese. Ona. Chidhaka maembe wakachila. Andikanga life kemucontainer. Wagwadea. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Eh, life yemucontainer. Ona life yemucontainer inonakidza chinhu wani. Mune mafridge mucontainer. Mafridge akazara nyama manje. Eh, yese yauri kuda muri kuti chiko guys toita sei? Pork, beef, chicken, sausage, chero nyama yemunhu. Tiri kuta tiri kutaiwa. Ona, mucontainer ona. Usashamisika mucontainer. Makangozara zara food mucontainer. Eh, unotora paunoda ndezvekucontainer izvi. Ndezvekucontainer. Musango tazvokugara mapurasi mucontainer mune matoilet nechi avo zviri kugadziswa ndofunga muona zvakawanda. Ya, tarisa manje kunorera boys. But so far tiri two pana Chidhaka Maembe naLee Fox nemurungu wechi3 abuda unoita zvefishing. Ona ndokuri kugara boys. Sezvo manga muchimboona mukati andidya, aiwa tabuda kunze. Ipiwo ti container kagenerator kakamira zvako. Ona aiskiri racho so zvinhu zvacho so togara mucontainer boys rangu. Kuchinja container uriita dhini. Tiri musango kumapurasi. Tombogadzirisa zvatirikugadzirisa ikoko.